Kusera kushaya kwemhuri imwe chete noti amai nevana vashanu vanobva kunzvimbo yeTenward uye kumusha kuri kuward 3 yeChikomba East Constituency ama neshamwari dzauya panzvimbo ino. Nzvimbo ino yenyaradzo yanga yakarema kwazvo apa ama neshamwari dzauya kuzoonekana nemitumbi iyi. Mweya inorema, zvinorwadza, zvinochemedza. Honorable Minister Felix Tapiwa Mona vanova mumiriri veChikomba East Constituency kunova ndo kunobva mhuri iyi vauyawo kuzobatana nekunyaradzana nemhuri yarasikirwa iyi. Veukama wana mukana wekutarisana nemitumbi inoratidza kuti yakakuwara zvikuru. Honorable Mona vazoti chitiko ichi chinorwadza. Chekutanga ndoda kutenda kuuya kwamaita nhasi, uyezve ndoda kutenda kuti nguva yatasvika ino inguva yakati uremei kunyanya kumhuri dzinenge dzarasikirwa neupenyu uyezve kunyika yedu yeZimbabwe. Ndichipawo mashoko angu ekubata maoko achibva kumutungamiri wedu vanoremekedzwa Baba Mnangagwa nevatevedzeri vavo vave nekushungurudzika zvikuru nekuda kwetsaona yakasangana nemhuri yekwaMujuru. Asi chinosuvisa ndechekuti zuva nezuva tiri kushambadza kuti vatyaire zvakanaka, vanosevenzesa mugwagwa vasevenzese zvakanaka. Asi tiri kuona kuti dzimwe dzenguva mafambiro ari kuzoita vanhu pamugwagwa handiwo maringe nekushambadza kwatiri kuita. Tichikurudzirawo mhuri yeZimbabwe kuti upenyu huri mumaoko edu, zvinova izvo zvinosuvisa kuti chiitiko chataona nhasi hachisi chiitiko chinojairirika, nekuti paunoona kunzi imba yavharwa kubva kuna mai nevana vose, asi zvinhu zvinogamuchirika. Veukama vekumabasa vatsigiri vechikwata cheDynamos vanga varipo vachiona, vachibatikana, vachirwadziwa nechiitiko chisingagamuchiriki ichi. Mumwe anofa ane simba rake rose, akafara chose, ane rugare. Hapana anga achembera kubvira pana amai kusvika kune mwana wokupedzesera. Vese vafa vachine simba ravo vachienda kwavari kuenda, asi because hakuna angadzidzisa Mwari kuziva. Zvichakadaro mitumbi yazosimuka ikaenda kunzvimbo yeTenward kunova ndo kwaicharara mitumbi iyi ichigadzira kuzosimudzwa mangwana kunanga kuzave kuChikomba East Constituency kwaicharadzikwa. Ndoti mweya yevashakabvu ava izorore mugare uye ama neshamwari zvikuru sei nemurume mumwe chete uyo asiyiwa anyaradzwe naMwari pachavo. Rufu nai rufu ende wakaoma. Mchakandoona Masunungure via.com Nyaradzo.